Isabel. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe tanga tirimo tiri mukati mekupota pota, mukati mekufamba, tiri mukati mekusangana nevanofara, vamwe vanenge vari mukati mekuchema, vamwe vanenge vari mukati mekusuwa, vamwe vari kugara pasina kuronga, vamwe kutosera vakarara zvako, zvichienderana nekuti panguva iyoyo ari kuda kuita sei. Yes. Mhuri yeZimbabwe ndinadzo nyaya dzandakapakata panapa. Ndine nyaya, pane nyaya yanyanya kunetsa muvanhu mukoma KB yokuti kuzwi kazhinji kuvanhu vanokansela vanhu vanhu vanobatsira vanhu vakafanana nemaprofita vakafanana nen'anga vakafanana nemafundisi vakafanana nemaloya vakafanana nevakuru vemakereke nyaya iyi vari kusangana nayo inyaya yekunetsana kwemafamilies vanhu veukama inyaya yekupomedzerana pakurarama paukama nyaya ndiri kuzama kutaura ndeyekuti pane vana vasiri kugona kutaura nevabereki vavo vakatopatsanurana zvekusafambidzana kana kufomerana mwana achishukidzira kuti zvaari kunetsa zviri kumunetsa paari ndibaba vake kana ndibaba mukuru Right. kana ndimukoma wake pane vanhu vasiri kutaura vese kana munhamo havasi kufambirana nokuti vari kuti zviri kuitika mukurarama kwavo ndibaba mukuru Ndivo vanenge vachipiwa mhosva. Ndivatete mukoma wangu Kunetsana kwemafamilies nokuda kwezvinhu kwete zvakanaka nenyaya dzakafanana nekuroyana nenyaya dzekupomerana kuti mwana wangu ari kurwara mukoma wangu kufa kwakaita mukadzi wangu ndibaba vangu nyaya iyi yanetsa. Baba Isabel, pavanenge vachipomerana, pavanenge vachinetsana mafamilies aya, pane here munhu anenge ane humbowo kana kuti maV11? Right, mukurarama kwedu mazuva ano vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nemaprofita Yes. Vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nen'anga Kwavanoti ivo zvaitika zvese imbonotsvaga kwavanoti kumasiwo emweya zvatisingaoni. Kuikoko ndokunobva vanhu vaine zvinhu zvavainazvo. Inini ndinofunga sekuti baba Isabel, kana pane dambudziko raitika mumhuri, Ichokwadi. Mhuri yaBhozho Kanyemba, handiti ka? Yes. Elias Girivha, Mudhara Jesusi, Chokwadi ichocho. Tiri mhuri imwe chete ka. Tadii kusimuka totsvaga Vese. Mubatsiri tese kahwani, kwete kuti Bhozho anoenda ari Ega. yega wodzoka ikoko akabhipa. Wakananga Bhosi Chineke. Wakananga Kuti Bhosi ndiwe. Chineke. Huh? Iye anga asipo. Iye asipo. So yandinoda kutaura pana pamukoma KB, ndaimbonzwa kuti muri muprofita, ndazvinza chikonzero matotungamira. Asi matopinda mugwanza. Handeto. Matotungamira. Tapfaidza. Tikutukana here? Hatisi. Tikutukana here? Hatisi. Saka ndiite sei? Tsutsurai. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe rikandapinda ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nesenyika ino. Paka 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 silovela. Chakusilovera chiri kuti kudini? Chakusilovera mhuri yeZimbabwe kwaitika nyaya yekudai o. Kune vana vanga vari mukati mekutambura mushure memumwe mwana ahana kuenda kuchikoro akaperera grade 6 ndokubva aenda kukorokoza aenda kukorokoza ane makore 3 ariko ikoko ndokudzoka pamba ndokutenga mombe 47 dzapamba. Hey, hey, hey. Ndokutenga motokari yerudzi rwerori. Huh? Ndokutenga mota yekufambisa diki ndokubva atikira baba vake mota. Asi inzwai payakazodzinga nokuenda Daniel Roshimwiri Benefo wakachiwemba airitifo airitifo mwanakomana paakadzoka nemota mukoma KB akataura mashoko okuti veukama unganai pano ndoda kuti mudye mugofara panapa asi handifaniri kurarama nekutsamwa nekutsutsumwa pane zvandoziva zvakamboitika kumashure. Anoziva nhoroondo ngaataure. Ndaroora mukadzi ndachata kuchikoro handina kuenda ndiri grade 6 handina zvandinogona kunyora maofisi ndinosaindirwa nevamwe asi asina kundidzidzisa nebaba vangu ah. Asi ndiri kuti nhasi pamusoro paizvozvo motokari yerudzi rweaqua iyi ndiri kupa mudhara wangu. Mudhara nyakuberekwa. Nyakuberekwa. Alright. Hazvinei kuti haana kundidzidzisa. Yebo. Asi ndati ndiri kumupa motokari iyi ndokubva apiwa motokari. Varipo mhuri yeZimbabwe vanhu vakafara vanhu vakaita sei. Baba vakambozama kuda kutsutsumwa kuti hongu mwanakomana wanditengera motokari asi mashoko awazoisira aya arwadza. Vakatorwa nevamwe kunzi aiwa chiri kutaurwa ichi chokwadi. Mwana ari kuti kunyangwe ndisina kudzidza nyangwe musina kundisa kuchikoro handina kukanga kuti ndimi baba akutengerai motokari. Baba musatsutsumwe zvataurwa nemwana. Vanhu vafamba famba famba pepe right zvikanzi right ndauya pano zvamuri kuona kuti mombe dzese idzi ndinadzo kurarama kwese kwandiri kuita uku aiwa hazvisitori izvo zviri kutobuda zvitori zvishoma mandiri kufamba ndine wandiri kubata kuti ndiwo ukama ari kutondikonesa kudarika paseji yandiri iyi dai ndichitori nemagonyeti. Mwanakomana uyu. Mwanakomana ari kutaura. Saka zvandiri kutaura pano ndizvekuti handiri kunongedza munhu. Veukama chinotinetsa kuti tiende kumaprofita chinotinetsa kuti tiende kumagodobori. Kana kuenda kumasvikiro, inyaya yekuti kunodiwa mari kana kuti pfuma ikoko haiwanike. Nhasi pfuma ndinayo, mari yacho ndinayo. Veukama, mungave vana madzera kana vechidiki, vana tete vari kunetseka, ari kufungidzira kuti ane zviri kumunetsa. Hande. Patakagara panapa hapana ari kusara. Mota yerudzi rwerori ndinayo. Peter. Kana yaramba kukwana iyi, ndinofonera driver auye nimwe motokari. Ndinozviziva kuti kushanda kwandiri kuita, mombe nedzimotokari dzese idzi, vamwe kutoti ndini ndakaromba, asi ndiri kutotamburawo. Zvamuri kuti ndinazvo izvi zvitori zvishoma. Hakuna ari kusara paa. Kune vari kundisapota here zvandiri kutaura izvi? Miridzo yakatsva, baba pati wabva nekupi? Zvikanzi mari yandiri kutaura kuti wese ane dambudziko handi ndinobhadhara ka, hazvinoti handina chokuishandisa, asi ndinorwadziwa nematamburo ati kuita sei. Asi atiri kuita, baba pati, nemunhu anga asingade kuenda, nemunhu anga asingade kuenda, akaona kuti kunyara, ndokubva vafamba. Vafamba, zvikanzi nababa vemwanakomana uyu, ndokutanga kuita mudumbu. Vanhu vakati, "Mudumbu mazotanga sei?" Vakapiwa munhu kuenda naye kuchimbuzi, zvikaonekwa zvechokwadi baba vatanga kuita mudumbu. Ende vakatanga kuita mudumbu maitokanganisika zvekuti baba vanga vachibuda blood. Zvakanetsa vanhu kuti pangobuda shoko iri ndopatanga mudumbu. Zvikanzi, "No, motokari ndinadzo, ndinogona kutumira munhu anonotora munhu." Asi vanhu vaida kubva kunzvimbo isilovera vachiuya kuHarare. Mukomana achiti, "Zvatiri kufamba tichidya nepatiri kunorara zvese ndini, don't worry, chandiri kuda kunge muri panzvimbo." Ndizvozvo. Munhu ndokubva azoita zvekushedzwa kubva mukati meguta reHarare achiendesa kupi? Kusilovera. Kusilovera nemotokari. Ndobva asvika. Matauriro akaita munhu wekubatsira, akati, "Inini ndoita zvechivanhu kana kuti ndoita zvechiprofita, asi panapa ane runziyo yaari kunzwa kuda kuimba, ngatiimbe." Tofanira kuti zvinhu zvedu takafara sefamily. Pakaimbwa mukoma KB, vanhu varipo, mambuya achiimba, achiita sei sei. Zvikanzi, "Right, ndiri kuda munhu one wandinoda kuti andimushandise pakunotora chimwe chinhu chandoziva kuti anacho, asi iye one pandichamutuma ndiye achaita kuti vamwe vazonotora zvavo kunyange vasina kutumwa." Ndobva kwasarudza mudhara. Mudhara akasarudzwa apa ndiwo baba, ndiwo baba vepamba apa, baba vemwanakomana uyu. Zvikanzi, "Baba imimimi, ndiri kukumbira kuti muende munotora zvinhu zvenyu. Chamunofungidzira chese kuti kwamuri hachisi right, chinogona kunge chichikanganisa mumwe munhu, kana mune mushonga weraki, musauye nawo, ndewenyu. Kana mune mushonga wekutyiwa nevanhu, musauye nawo, ndewenyu. Asi kana muchiziva kuti mune chinhu chamuinacho chiri kudhisepa mumwe munhu, chamunogona kutoomberera kuti nhengi ngaadaiwo achikanganisika, nhengi ngaafe achifa, nhengi motokari yake ngaibheuke ichibhoeka, chese chamunoziva kuti munoshandisa zita remunhu, enda munochitora." Baba vachibva varamba, vakati, "Iwe kana une maziso ekuona, handi uri muprofita, handi uri n'anga, enda unditora." Itaka. Itaka. Ngazvibude. Muprofita ndiri kugara kuti, "No baba, ndakusarudzai, ndanzwa kuti ndimi baba, ende mune kodzero yekuti kuungana kwaita vanhu, ndikatora munhu wepasaidi, kunyange iri hama yenyu, toita sekunonzi manga mapurana kuti muzofumura vamwe vanhu pano. Ndokusaka ndatangira pamuri. Handiti mwana ari panapa ndewenyu uyu? Ndatangira pamuri." Muprofita kana ndingange ikashevedzera kuti, "Handikwanisi kuisa pane mumwe, tingatokanganiswa zvataitanga panapa tikazvita mangwana." Vanhu vachibva vasumuka kwana, vanzi, "Aiwa baba muprofita kana ndinganga, takukurwisa ka, ungatiunganidze uchizoti zvino zigona." Zvikanzi, "No problem, inini handisi kuzobva kutanga kuita zvinhu pano. Murume uyu ndiwe ndatanga kutaura papa." Ndobva enda kuna baba, vanhu vaenda pasaidi. "Baba, ndiri kukumbira kuti baba, zvandiri kukudzai muite, nokuti zvinhu munazvo." Ndokutanga kuchirondedzerwa, "Handiti mune hari? Muhari izvozvi munei? Izvozvi pamukagara ipapo mune wallet yenyu mamusingaise mari, musingaise chimwe chinhu. Zvii zvamakaisa muwallet menyu? Zvinhu ndakuudzai, tiri kuti mubuditse mega. Vana venyu vave neumbowo kuti hamuna chinhu chabapiwa kana chamaisirwa." Buditsai mega. "Buditsai mega." "Right baba, mune chinhu chinofamba, Chinhu chinofamba, chinofamba chiri mota dzevana dzemwana wenyu. Nhasi uno mwana wenyu ari kutonzi nevamwe akaromba, but haasiriye. Hamuna zvamunoziva here zvinogara pamotokari yemwana wenyu?" Mwana anga achitaurwa ndiye mwana uyu. Mwana unganidza vanhu, ari kukorokoza wokusvika grade 6 uye akati, "Asi kuti ndizoenda kukorokoza, ndakaenda, baba vandinyiwa mari kuendeswa kuchikoro. Asi kunyange ndawana izvi, ndavatengera motokari yerudzi rweakwa ichi." Baba tora. Ataura izvo zvokuti ndavatengera zvangu chiro asina kuenda chikoro, baba kamboda kususumwa. Zvikanzi nevanhu, "Aiwa, ari kutaura zvechokwadi zvakaitika, asi ari kuti haasi kudzora tsvimbo, ari kuziva kuti ndibaba vake." Zvikanzi, "Right, tiri kukumbira kuti tifugama kamwe chete. Patiri kufugama, munhu wese ngaavhare maziso. Kungave kunamata kana kuti kupira. Kana kuri kunamata, namata. Kana kuti kuri kupira, pira mudzimu yako." Baba pati vanhu vakafugama. Vari mukati mekufuga pamhuri yeZimbabwe, vanhu vakanzwa mudhara akuchema baiwe, achivhika matama kuti ndiri kurohwa, achivhika shamu dzekumusana uko, achitenderera kusara munhu akudhinda shamu dzekurohwa. Vanhu vakaungana, zvikanzi, "Aiwa, ndati kudii baba, muri kurohwa nezvinhu zvenyu, endai munotora zvinhu zvenyu." Nguva yakapedza baba kurohwa, mukubakebado, amai kumagundi. Yekumagundi, amai kumagundi, yekumagundi, jekesa musutu yekumagundi, kufamba uko. Baba vakatanga kunotora zvinhu zvako, kunotora hari yanga iri mumba maigara nemukadzi wavo. Mukadzi anoti, "Ndinotsvaira mumba munomu everyday." But ndanga Iye handiizivi iyi. Kutora hari, zvikanzi, "Hatisi kuda mumwe munhu kuti aite sei, avhura apa. Baba, vhurai mega." Hari iyi yaigara pane plate dzoita senge dzakasandara, dzekuti hadzina gomba, dzakavhurika kudai. O, ndo plate yaigara ikaiswa pachi paharapa. Paharapa. Plate iyi mukaitarisa pasi payo, paroratidza kuti kana vaya vari kuti vane poto kumba kwavo yekuti haina muvharo wakarasika, but munotora plate moita pamusoro. Plate iyo yaane nguva ichiita basa rekushandiswa kuvhara mapoto inobika, ine kakusviburuka. Kakusviburuka inoita ndo zvakaita kuratidza kuti mukati umu mune zvimwe zvinhu zvinobuda senge mist inobuda inenge ichidziya. Zvikanzi, "Vhurai." Baba akati, "Handivhure." Kuchibva kwaita mwana kubaba munini umwe. Baba akati, "Aiwa, toda kupedzerwa nguva isusu, toda kuno." Ndobva asvika, achibva anovhura. Mukoma Kebha achingopedza kuvhura resuka, mwana ndikungoti, "Maiwe!" Kutanga kubuda musodzi, maropa, ndiye bofu. Svika nemushandiri, "Aiwa, imi mitevedzerai ini iko zvino zvindimi ndakuudza kuti regai pano pavhurwa nemuridzi apa." Ndambotaura kuti muridzi ngaatore zvinhu zvake, muri kuenda kunovhurirei mwana wandiri kutaura? Mukoma Kebhe, chinorwadza ndechekuti mubatsiri akataura kuti izvi zvaitika pamwana we apa, handidi kuudzai nhema, kana muchiendawo kumwe ndiko mungabatsirwe. Izvi handizvikwanisi izvi. Ndati musavhura chinhu ichi, regai zvivhurwe nechi nemuridzi. Nemuridzi. But chinhu chakatipa kufadza po ndechekuti baba vakabva vataura achiti, "Wataura chokwadi, haukwanisi kuzviroonora, but ndini chaita sei, ndini chamuroonora." Asi vanhu vasati aroorwa, baba vachibva vaburitsa, mukoma KB, munoziva chinhu chakaburitswa mu Muhari. Chakaburitswa muhari, chimwana chembudzi. Kana muchiziva mbudzi ichangobva kupona, mwana anenge achiri nezvekubuda nezvakaputirwa zviri mubva mudumbu. Ndo zvaita chimwana chichiburitswa muhari, asi chainzi ndo chinotumwa kufamba chichienda kwaanoenda. Kana akati tevera motokari, tikavadai sokudora, ende mwana uyu anga asina 3 months, aitori nemotokari yake imwe yaitobheuka, chinzi ndo chakakonzeresa ichi. Driver akabvunzwa achitaura achiti, "Zvechokwadi inini mufananidzo wembudzi ndakauona, asi ndakaita senge munhu ari kukotsira, ndakazoona mota iya pasi, but iye haana kufa." So murume achibva ashedzera kuti, "Inini pachangu, regai ndikuudzei, vanhu vemufamily vandakakwanisa kuuraya, asi ndikada kutaura kuti ndakavaurayirei, ndogona kushaya mhinduro. Ndiri kukumbira verudzi vari panapa vese vanofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa, kana muchida kundiuraya, mundiuraya zvenyu, but ndakutaura chokwadi." Mushure mekurohwa, aishandiswa munamato wokurohwa iye nezvinhu zvake. Akada kungonyarara, unzi anirwa nezvinhu zvake, ovharwa nezvinhu zvake, kusvika ataura vanhu vese nevamwe nevana vakashayika. Asi zvandakada ipapo ndezvekuti vanhu vefamily vese, mukoma Kebi, vakawirirana kuti ngatiwirirane kuti zvinhu zvataurwa nemurume uyu, vangave vanhu vakauraya nevanhu vakakonzeresa nemwana aita bofu panapa, vari kuti vari kumutakura kuenda naye kumba kwavo, vada kuti agoita zvakanaka. Havana kuita noise kusvika pari nhasi. Asi chiripo ndechekuti mwanakomana akavhura hari iye akaita bofu ari kumba kwababa ava. Nozuro ndo paitaura nyaya yekuti izvo anga kuita sekunonzi kana kanzi uri kuonei kumaziso, akutanga kuita sekuona, ari kurapwa naivo baba vaiva. But baba vari kuti, "Simba randina riko zvino kurapa mwana uyu ishoma. Chikonzero ndaishanda nezvimwe zvezvimwe zvinhu zvandikatorwa, asi kumurapa ndoita sei?" Ndokunomurapa. Saka baba vake vakabva muti, "Torai muende naye." Saka mwana uyu atori kumba kwababa ava, vanhu vebaba mukuru, kwaari kurapwa ari. Muri kuti imimi baba vanovaka vakaromba ava vaishandisa chimbudzana changa chiri muhari pakuita zvavaida kuita, ndivo vakakonzeresa kakuti maaccidents, vamwe vanhu vafe Chokwadi. mushure mekunge varohwa nezvinhu zvavo? Varohwa nezvinhu zvavo mushure mekunzi, "Torai zvinhu zvenyu muise paground make apa." Vakaramba kusvikira vakurohwa nezvinhu zvavo. Nguva iyoyo vanhu vakaungana, ndo pakati kati munhu aitoonekwa kudhinda shamhu makebi, but pasina ari kumurova. Kuti muzive kuti arohwa, maiona achibata ipapo ega kuti zviripo, "Ndarohwa," achibvisa maoko no pakadhinda shamu, asi ari kumurova haasi kuonekwa kusvika vataura ega, "Chirega ndiende kunotora." So hatizivi kuti airova munhu ndiani. Takada kuzama kuudza bvunza mubatsiri, ari kutaura kuti, "Changu chandiri kuda panapa, ndinoburitsa chokwadi chokuti chii chiri kuitika pavana vake." Ende baba akakumbira ruregero kuvanhu vese vakanga varipo. Ende mwanakomana akaudza vanhu akati, "Iye muri kutofungira kuti ndakaromba, but ini handina kuromba. Ende zvese zvandiri nazvo muri kufungira kuti ndine pfuma, handitorina pfuma, iri kutodzikisirwa. Asi munhu uyu ndiri kumuziva. Sezvo maungano veukama, ngatitangirei ipapa." Asi vanga vari baba vake. Munhu uyu aishanda, handiti? Yes. Ndiwo anonzi masmall scale miners ka? Ichokwadi. Makorokoza. Makorokoza. Kukorokoza unenge uchitobata goridhe. Uchibata goridhe. Uchiita mari. Ichokwadi ichocho. Asi zviri kunzi aitadziswa nemunhu anga akabata mumusha umu Mumusha umu. kuti aite mari yakawanda. Vanove baba vake. Baba pavakataura kuti sori vana vangu, ndini ndaikubatai kuti musaite mari uye ndini ndakakonzera rufu rwevamwe veukama. Kama. Vanhu vangani vakauraya nebaba ava? Ah, kana ndisingakanganise nhamba yaitaurwa i6. Six. Kutori nemumwe munhu 1 wavakaramba wokuti kunyange zvikaita sei, but munhu anonzi Nenge handizirini. Asi vaitozotaura vachiti munhu anonzi Nenge munogona kubvunza Nenge, asi munhu ainzi munogona kubvunza Nenge ka munhu wemurudzi imomo. Asi vanhu vakazoramba kusimudzawo musoro kuti nyaya dzakutoramba dzichienderera mberi, kureva kuti mufamily mune vanhu vakawanda vane kubata-bata. Ya, pakaipa. Isilovela. Isilovela. 0713938538, 0713938538. Munoti kudini ko mhuri yeZimbabwe, vateereri manyama, kubudikidza neicho chekusilovela? Chokwadi baba nyakubereka vanoda kuroya mwana kuti asabudirire, but vanenge vachidaka mari kubva kumwana iyeye. Akaimba Alec Macheso. Yes. Uchaidya nani pfuma yacho? Uchaidya naniko wapedza vana? Uchaidya nani? Unoidya nani? Unoidya nani? Plate moda kudya muchichinjana kamakwikwi. Exactly. Kukandira ku eish. Baba Isabel, ende Handizivi. zvinorwadza. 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 So mwana uyu kunyanya iyeye ari kuvharirwa kuti pfuma yake isawedzere, ari kuti kudini mushure mekunge baba vapupura, vabuda pachena kuti chokwadi ndine chekuita nekufa pamwe chete nekusabudirira kwevana vangu? Chaakataura kuvanhu chete nchekuti tokumbira runyararo. Chokwadi kana chabuda, ngatienderere mberi nekuzivisana kuti tiri kurarama tiri pamwe chete tichisimudzirana, kwete kudzikisirana pasi. Heis, yazvakaoma. Hazvakaoma. 18 minutes past 11, nyudza igejo. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndirimo, ndiri mukati mekufamba. Wamukaseko, wamuka. Beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Yeah. Amen. Oh, varoi havana piro mumba. Iwe. Handetone. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndapindira, ndiri mukati mekupfapfaidza, mukati mekutsudzura. Wamukaseko, Sisilia Banda pamukanda bhutsu. Ndinozva kuti chimuti wakachibata paka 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 paka. Headlands. Headlands. Rusape. Chiri kuti kudini headlands? Ndinzure nyaya iri panapa, mhuri yeZimbabwe. Vakuru kana kuti Shona nezwi rechivanhu rinotizwa mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndidzingirwe imbwa. Vakawanda vakasvika pakuzvisungirira, vakawanda vakasvika pakunomwa poison nenyaya yekuti dzikavaremera vane vanotaura navo vanodzipedza vega, dzikavakurira votobva vabva kupedza upenyu panguva iyoyo. Asi vanotizira kuvanhu vanoda kuvabatsira. Sepachimuti yauya nyaya ndeye vanhu vapenyu varipo vari kurarama izvezvi. Nditsudzure. Tsudzurai. Nditaure. Pfapfaidzai. Mukoma KB, pana baba vakafa kuHeadlands. Ndiri kukumbira vagari vekuHeadlands vatifambidzinai, nhepfenyuro ndeyenyu. 0713 938 538, WhatsApp number yeNational FM Radio. Pana baba vakafa rimwe gore, kana sikakanga 2017 2018, baba vachibva vafa. Pavakafa baba, pane mukadzi anga akaroorwa nemusha wake munzvimbo iyi, asi neine ukama nababa vakafa. Pakafa baba, parufu rwababa ava, pane mwanakadzi atori muroora kune imwe nzvimbo, atori kura mai kune imwe nzvimbo, asi iri nzvimbo imwe chete, akatanga kumanifesta chisinge munhu akurwara nebrain, achitaura, achitaura zita rababa ava kuti ndini nhengi, achibuda pamwanakadzi uyu. Asi zita remunhu aichibuda pamukadzi uyu izita remunhu atofamba nemumwe musha. Sekuti inini ndafa, mwana wekwangana vauya parufu otanga kumanifesta achibudisa zita rangu kuti ndini, isu tisina kukama. Heis. Vanhu vakati chii, kusvikanzi autosinga kurwara nenjere. Mutarire mone, vanhu vachibva nyarara. Mwana akagara achizviita ikokoko kusvika arambwa nemurume wake kuti aa, zvaari kuita kwete. Ndobva aenda kumba kwani kwaamai vake, arambwa nemurume. Amai vakafirwa nemurume uyoyo, vasara vari chii? Shirikadzi, murume afa. Izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye, akabva aruma mai vake dama, zvikanzi, "Iwe, ndoda kukudya sekudya kwawakandiita," achiruma mai vake. Pakutanga aizviti ndibhosho, iye asina kukama nabhosho. Apo bhosho akafa, iko zvinozvi aruma mai vake achiti, "Ndine bhosho, wakandidya iwe, ndoda kukudya sekudya kwakandiita." Heis, heis, heis. Nyaya ndiri kutaura chiri kutodziya. Amai vari kutodhireswa ronda, mwanasikana achibva atosungwa ndokuenda maoko emapurisa izvezvi. Amai vari kutodhireswa, vakatobviswa mastitch. Asi nyaya iri kubuda kumba kwevanhu ava ndinyaya yekumba kwaBhosho, kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya, achitaura mai vake, ndoda kuti kuurayawo zvaukandiita. Asi ari kubuda paari haisi hama yake. Ndokubva zvasvika munzeve dzevanhu vakafirwa. Then roshiwiri bindifo vakachiwemba geminikani kuti baba venyu vari kumuka kapo izvo zvikurumana kuri kuita vanhu ava. Ndibaba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya, wakandiuraya. Ndoda kukurayawo. Da kukuurayawo. Varidzi vehama yakafa, kusanganisira vana vemufi, kusanganisira mukadzi wemufi, ndo vachiunza nyaya manje. Ende mukadzi uyo ari kutaura achiti makandiuraya mukandiisa mudura menyu, izvezvi handisi pasi, ndiri mudura, saka ndinoda kukudyawo. Kana tichigara mudura tigare tese, iwe unosarire panyika wakandiuraya. Mwana ari kudaro kuna mai vake, asi achiita senge munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018. So hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti tiri kuti takaviga munhu wedu ari pasi, ari kunzi ari mudura, mudura racho ndeiro. Ava amai vakatoruma nezuro kunzi vakaruma nababa vedu vachibuda pamwana weipapo. Toita sei? Varipo here vanogona kutibatsira kuti baba vedu kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena? Tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva. Ivo semhuri pakashaya baba ava 2017 2018 yamuri kutaura nezvayo? Ichokwadi. Vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei? Vainzwa zvakasiyana siyana, asi shoko riri kutovaremereko zvinozvi ishoko rakaitika pamwana uyu, nokuti mwana uyu vasati vafamba akatanga kutomanifesta vanhu vari parufu. Iko zvino zvadzoka zvakararuma mai vakachiti ndiwe wakandiuraya, apa ndigere mudura rako. Mwana uyu akura sei? Mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake, akatodzingwa pamba nemurume achitonzi une zvaakuita, nekuti atesenge munhu ari kumhanya ari kumhanya pfungwa. Asi pakumhanya kwake pfungwa, chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekupfuuri. Right, mufi iye kana akutaura, kana akubudirwa mukadzi uyu, ari kutaura achiti kudini? Ari kuti ndini nhengini munhu wakafa uyo. Kanyemba Bhonzo. Ndini Kanyemba Bhonzo. Ari kubuda ndiriko achibva aruma mai vake, zvikanzi ndakuruma iro, ndoda kukukuvadza wakandikuri kuti ufe sezvawakandiita inini, haungandigarisi mudura mako. Kubva kumanifesta kwaakaita achi mufi asati avigwa, izvozvi mufi avigwa pava nemakore, zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe chete. Arikutaura zita rimwe chete iroro, zita raakataura kuti ndini nhengi ndabuda panapa, ndiro zita raari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura, ndoda kuti ugofawo sezvawakandiita. Yes. Amai vakarumwa vakura sei? Ah, vatori nemhuri, atori muchembere. Atori muchembere. Atori muchembere. Ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza pamukadzi uyu vanga vakura sei? Munhu angatokura zvakatori nemhuri yake zvose, pamwe tingangoti atori munhu aifanira kunge akatoguma hake, kana kuti angomirira kurarama senzira yaMwari. Ya, pakaipa. Vedare, muri kunzwa chiri kubva ka kuHeadlands, Rusape. Saka veukama ndivo Toita vaunza sei? nyaya iyi. Oti toita sei? Tonanga here vanhu kuti ko nyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei? Tikavananga haisi mhosva here? Vakambosvika kuvakuru venharaunda? Ndizvavari kubvunza kuti titangire papi. Okay, rega tinzwe vedare. Ndosaka vateereri manyama vari t 0713938538, 0713938538, WhatsApp number yaNational FM Radio. Hanzi kudiniko? Silobela woye! Wonzwa vanhu vachiramba kuti mubereki haroye mwana wake. A, ndatya utichaona kambuva bakiti. Kunjani wena? Nobert Chabeta, Shekman Matono, Regai Samuel Gwaya, Prominent Mandombo, Elias Arumando, the National FM shift boss Victor Katiyo, Alfred Mafrato Madeko, Famba Laki Makanjira, Brian Madziwanzira, Tinashe Gotora, Kelvin Zhuwau, Innocent Manyoso, Denford Charlie, Mr Dizech Gwededza and David Churukira. Good morning Muningiwa. Right, lomfana wami uMelody Mavhima. Right, kunjani ngu tichaona Shumba Makwerere kobulawayo. Ai, ndimi makandiuraya mukandisa mudura nguva yareba, saka ndinoda kuti mufewo. Saka hanzi veukama ngavaende ikoko. Ameno zvinoita here, baba Isabel? Handizivi pamutemo. Mutemo ndio unoda kutevedzerwa kazhinji, nokuti nyaya yako inogona kunge yakanaka but wozoikanganisa. Kanyemba naBhozho, sando kumubatsiri akabatsira kakuslobela uyo. Ndiri kudawo kanhamba dzake ndimutsirewo kaSusan Muzvidzwa, Mbuya Nyoka, mama vangu. Kuzoti Tinashe Gotora, Shakman Matono, Rufaro Kamanura, Nobert Chabeta, Victor Katiyo. Kuti ah, Chinenge chinenge chivanhu. Ndobva vadzokera. Zimparks yakasimudza maoko. Ndikati, "Ah, no, Chinenge chivanhu. Chinenge chivanhu icho." Ndobva vaisiya. O, amai vakashaya vaiyera mbizi. Vaira mbizi. Hey, 0713938538. Iwe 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 iwe. Vanhu vasara pamba apa vakawanda sei mhuri yasara? Right, nezuro yakatoenda pane vanhu vakasara vaive parufu vaive vakarara. Kwakarara vanhu vakarara nezuro. Ndokwayakasvika ndobva yangorarawo pasaidi ipapo. Iri kutorarawo pari kurara vanhu. Eh, pane vanhu ipapo nezuro ndopaikaendawo ichibva yanorara ipapo. Iri kungotenderera. Ichingotenderera. Veparks, veZimparks vakauya zvikanzi a chinenge chivanhu. Chinenge chivanhu. Mungazive kuti kumbire uku ndekupi chaiko chaiko ndimbofambira kuti shuwa shuwa kune mbizi here? Eh? Chokwadi mukoma wangu. Iye nditsvagirewo, ndiri kuona pane vanhu vari kutsvaga ka nhamba dzemubatsiri wekusolobela uko, kana mukakwanisa kakudziwana mungozoti turudwe. Tiri kumirira ka Assistant Inspector Mapisa, mutauriri wemapurisa, Assistant Inspector Mapisa, deputy kana kuti mutauriri wemapurisa emuHarare, kuti vazotipa mashoko kuburikidza nenyaya yanetsa pamasepsa baba Isabel makataura yokubiwa kwezvinhu, kuchekwa kwematende, kubiwa kwemafoni, malaptop nezvimwe zvakadaro, kuti tinzwe kuti vari kuiziva ende mapurisa vari kuti kudini kuburikidza nenyaya iyoyo. Kanyemba naBhozho, chembizi icho pane chivanhu chiripo. Hama dzemufi ngadzifambe mbizi isati yatanga kuruma vanhu. Ndinonzi baba Nokutenda paRed Hill Farm kunoku kuChinhoi. Kuri seko kuChinhoi nhasi? 11:45. Ipapo mukoma KB, avo ndevamwe vanhu vari kutaura. Mbizi iri kuno kuMbire, kuKasuwo, ward 6, masabhuku Chapinduka. Okay, Kasuwo. Kasuwo makatarisa Ward ipapo 6. mune mumwe muteereri zvakare. Chembizi chiri kuitika kunonzi kuKasuwo, mubhuku rasabhuku Chiranda, muarea yekwaGonzalo. Nezuro iri kunzi yakatoperekedza vakuasha vakudzokera kwavanga vakuenda. Vanhu vasiya kubhazi yobva yadzokera zvayo. Mushure mekunge hambuya vabikwa. Vabikwa. Hey! Muvillage imomo mukoma KB, area iyoyo zvakare, last time makaitika chimwe chinoshamisa zvakare chemukadzi akafa nepamuviri, mimba yekutanga, ndokubva handiti mufi anoiswa mumba, vanhu vachichema vachiridza mumba munenge muchiwa, munenge mune machembere ari mandirika. Munhu anga ane mimba uyu vakuzotarisa kuseri vakaona chitunha chapona, mwana akafa futi. Nzvimbo iyoyo munhu kana munhukadzi achipona anotomanikidzwa nemanesi kuti anofanira kuti agomere, asi uyu akafa kudaro akagomera mwana akabuda. Nzvimbo iyoyo ndio nzvimbo imwe chete. Ya, pakaipa. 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 Regai tinzwa vadiwa vateerere kuti vari kuti kudini panapa. Hanzi kudini? Mbizi woye, amai avo. Ha? Hanzi kudini futi? Mbizi woye, ndivo amai vakashaya avo, kumuka uko. Ndinonzi Tatenda Chitswanda, Foresa J Farm, kuMvurwe City Bora. Hanzi amai vekushaya avo ndivo vamuka, ndivo vadzoka vari mbizi, baba Isabel. Manje vanhu voziva sei apa? Aitiziva vanhu mukoma KB anoda kutamba naye zvaanoda kutamba naye. KB, chembizi icho ndimanjenjenje adzoka zvake. Ndinonzi Posheni Mutigwende, ndiri paCowdray Park koBulawayo. Right, ndimanjenjenje vakafa vadzoka, saka poitwa sei pakadaro? What's the way forward? Manjenjenje vachangogara vari pamba ipapo here? Nhai Chii mukoma chichaitika? KB, Eh? mitupo yakawanda. Ko nzou, mandlovu akafa, pamba poya nzou here? Ko shumba vakafa, masivanda masigede, Pamba poya poya shumba here? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, wamukaseko, wamukaseko timu rangu. Yolanda Muchinerifi, Tusanzi Makomba, Chimutakabata Isaac Ndebvu, ndivatezvara kuno kwatinoita usiku hwanhasi. Ndabuda ndakanaka ndichibva zvangu paDomboshava. Mune murume anogara musemu village avharirwa mumba memukadzi wemunhu. Panga patomirirwa veukama vaungana kuti onzi endai munomushedza murume wamukadzi wake mumuzivise kuti abuda ikoko, but ari mumba memumwe murume angasati abuda kuseri kwanhasi kunoko. Baba Isabel, mudzimai anga akoka chikomba kuti chipinde mumba, murume wacho anga ari kupi? Murume anga abuda, anga asipo, asi murumewo zvakare ave kuzopinda mumba memunhu atosiyawo futi kumba kwake. Achiuya So kumba kwegirlfriend. ndasiya mukadzi akufonerwa kunzi chiuya muone kuti murume wenyu ari kunoko. But varume chiko? Chiko ne varume? Ungafuna kuenda kapita nyumba mamunango munthu uchibuda mako. Mako. Ah, baba Isabel. Pane kasongo katakaimba na featuring Bosho na Itai Muchawaya. Muchawaya. Kanoti ukatarisa varume vanoda vakadzi vevanhu, mukatarisa maziso, mukatarisa maziso anori kuudzai kuti, "Ah, baba, pane zviri kwavo." Nguva iyoyo yanga iri pamurume uyu, nguva ika ndinonzi chatsunda Chatsunda dzunda. dzunda. Nguva yekunzi ari mumba memunhu, vanhu vakaungana, ari mumba musiri make. Ai, bhozho. Huh? Bho here kanyemba nabhozho avo manjenje avo vanonetsa naye. Maybe vadzimu vakachengetedza vana vavo, asi ngavasangotarisa. Ndopanoda kavabatsiri vekusulovela vaya mutsaidhizi yachigwededza. Abel Muronya, Clemens Mashonganyika, mhuri yekwa Benhura muZimbabwe nemhuri yese yekwa Mapirwe, yekwaMapirwe ku44 kwaMurewa, mudhara wangu Musariri famu bhiridha. Ndinonzi Hita Nyakaringa, baba Ropa muCBD. Ichokwadi, baba Isabel, hongu, vanogona kunge vadzoka manjenjenje, but wodzoka iri mbizi kudai, vanhu vanozodzoka votya. Munovhundutsa vanhu nai manjenjenje. Vanovhunduka manjenjenje. Vanhu vanovhunduka. Chiko naitem? Kutoperekedza vakuwasha. Vakuwasha kubhazi. Babaya. Apa mbiri yasimudza chibuti apa. Mbiri yasimudza chibuti. Kutaura kuno kwatiri kuita, mukoma Kembi, muri kurema. Aiwa, tiri kurema. Hakusi kwamunovero. But kumbire ndiyo yangu. Ndiyo yenyu alika. Mbire ndiyo yangu. Muri kuzviziva here Kubva pakasuwo kusvika kukanyemba, ameno kude chizviya, haisi kuma 100 kilometers. Ndibatsireka kana ndisingakanganise. Mbiri yakuda kunetsa. Nei futi? Last time kune murume akashayikwa futi, ikazooneka yanzo. That's what it is. Ambire Ti. Pakaipa. But kune game park iri padhuze here? Tingangoti susu maCentral kana kuti Mbire. Mbire yese imhuka dzesango. Imhuka dzesango. Mbire vanhu vanogara nemhuka. Vanogara nemhuka dzesango. Yes, vanodyidzana nemhuka dzesango, asi handizive kuti kukasuwo kune mbizi kune here. Mbizi here? Zvokusatiza vanhu. Zvokusatiza. Zvokuva neukama nevanhu, zvokuperekedza vanhu veukama kubus stop, yobva yadzoka zvayo. Kuenda kunotara guva. Kunotara guva. Kurara nevanhu. Ndo dzemusango dzacho here? Amen. Baba Isabel, nthawe zadiyana 4 minutes to 12, ndopafika nthawe pali manje. Andizivi pane vangu vachitsvaga ka nhamba dzekusulovera dziya dziya. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, inhamba dzinoti 0781 150 770, 0781 150 770, 0781 150 770. Ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, vanhu vanenge vachida kundibata, munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa. Ndati namba dzisinganyadzise. Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025, 0771 545 025, nedzimwe dzinoti 0736 26 3536, 0736 26 3536. Ndichazokupai chepachitungwiza chemwana akadzingwa pamba nevabereki, mai vake, baba vake namai vake vakavaka imba, vachibva vagara nemwana, achibva aroораwo mukadzi wake, ari kugara ipapo paimba yababa naamai. But baba vakafa, kwasara mai. Mai vaisa murume pamba. Mwana ari kuramba kuti, "Baba vandifi ndakavati baba." Zvikanzi, "Kana usiri izvo, uchisiri mwana wangu, ibva pano." Ndizvo here kuti ukanzi naamai vaite baba, unoti baba? Baba vemusikana uyu vakashaya. Baba vemukomana uyu vakafa. Mukomana. Mukomana. Ari kudzingwa ari naamai. Kudzingwa naamai. Baba vemukomana uyu vakashaya. Vakashaya. Amai vachibva vaunza mumwe murume pamba. Pamba, pamba yakasiwa nemumwe murume. Asiwa nemumwe murume. Ende baba vanotogara munzvimbo, vanotozikana nemwana, vanotosangana kumashopu, vari kunzi ita baba. Saka mwanakomana ari kuramba kuti ari kuti kana uyu handimuti baba uyu. Pamba pamudhara Zvikanzi, wake. "Kana waramba izvozvozvo, hauchisiri mwana wangu." Headlands icho, gogo Chioro, idzo ndidzo dzenyu. Endai munopedza basa, mubvise mushakabvu mudura. Ndinonzi Itai Mutema Shamba Muto, ndiri pabhowera 07. Tanga tichitarisira kakuti Assistant Inspector Mapisa vapinde mustudio, tingopedza kanyaya yekupi, yekumasteps, nekuda kwekuti mangwana tiri kuda kakusheedza veEMA kuti vauye munomu kubudikidza nenyaya yekupi, yekuretreat. Yekucherwa kwemajecha. Kwemajecha. Vana vachidonhera munzvimbo idzi, vachidonhera, hakusi Vachifa. chete, vakawanda, but so far iri kupisa ndeparetreat, pane vana izvezvo vaviri vakafa. Vakafira mumakomba iwawo. Makomba anocherwa jecha. Jecha. Anenge akazara mvura, saka toda kuti tozovaunza kamangwana vekuEMA. Nhasi takachida kutaura ka naassistant inspector Mapisa, tinzi kuti nyaya yepamasteps apo pari kubiwa ka zvinhu zvevanhu, kusanganisira mafoni, malaptop, motikari dzinenge dzakaisa matende, marori aya ari kuchekwa, zvinhu zvichibuditswa imomo. Vanga vandipromisa kuti vachasvika kunoko, vangozoita dambudziko mugwagwa, asi ndinovimba kakuti vanogona kakuuya mangwana, kuitira kuti imi munenge mune nyaya kubudikidza nezvakamboitika. zvakaitika zvamakasangana nazvo pamasteps, motaura navo, mongosenda mamessages vachimaona panapa, kuitira kuti pavanenge vachiita basa voziva kuti vamwe vanhu ivavo vanoshanda sei mumabasa avanenge vachiita. Nthawe zati ndozadiyana. Mhuri yeZimbabwe, maizviziva here kuti pane chisikwa icho chinogara mumvura kunyanya, right, chinonzi icho dwarf sperm whale? Dwarf sperm whale, right. Chisikwa ichi kana chikamhanyiswa chinowanzo kudyiwa neinonzi sea lion mumvura imomo, right. Kana chakubatwa, chinomhanya, chinotsvaga panenge pane dombo, chosvika chozvirovera padombo. Chikazvirovera padombo, chinobva ka chabuditsa ink yered muviri macho, right. Ink iyi inobva kayangokala mvura, yobva yaita red. So sea lion haichakwanisi kuona kuti dwarf sperm whale iri kupi, chobva chatotiza. Zvinonzi chisikwa ichi chinonzi dwarf sperm whale, kana chakubatwa ka, chinobuditsa ink ingangosvika, red ink ingangosvika pa11 liters panguva imwe chete. Kutsvukisa mvura 11 liters panguva imwe chete. Kana chakubatwa, chinongobuditsa kaink red 11 liters, mvura isobva yaita red. Chisikwa chinenge chichimhanyisa kuti chibate chidwarf sperm whale, hachichaone kuti chaenda nekupi, chobva chatotiza. Ha, masimba aMwari haana mapise. Ndo zviri kuitika pasi pano. Ndokusikwa kwakaitwa chisikwa chinonzi dwarf sperm whale, chinogara kamumvura. Kana chikamhanyiswa nesea lion, chinongozvirovera padombo, chobva chabudisa ka red ink, right, inosvika kuma11 liters, yotsvukisa mvura. Hachichazikanwa kuti chiri kupi, chobva chatotiza, chotinohwanda. Maita basa, Zimbabwe.